Hello guys, tukuchingamidza kuchirongwa chenyu chemasecret namaconfessions zita ndinoitwa iye Glory. They call me, you call me Tete. You had a wonderful weekend. Makaenda kuchechi mukanoshumira. Mungotiudza kuti pa weekend manga muchipinda nei panditi. Tiri nyaya dzakati one day we need to catch up. Saka regai titange nenyaya yekutanga. Makasimba here Tete, ndine rourura kudya matumbu evanhu. Mande makusendototanga nevanhu vanodya matumbu avanhu. Zvakaoma. Tete ini ndaishanda kuSouth Africa for a very long time. Upenyu hwaisafamba zvakanaka. Saka mumusi ndiri mustreet ndakabva ndaona chipepa cheumwe sangoma chakanyorwa zvakasiyana-siyana. Sangoma uyu aiclaima kuti anobvisa munyama, anoita bring back lost lover, anokudza nhengo, ane lucky oil. Ndinoti aiclaima Tete nokuti ndainge ndisina proof yekuti aizviita, asi aingova makwai. Anga akatonyora kuti free consultation. Saka beta taitomboseva mbichana. Ndakatora namba dzake ndikaisa text, akandipa address, ndikasvika. Akandishopera akanditi ndainge ndine potential yekuita mari, asi ndainge ndine mhepo mudumbu. Ndiyo yaida kutanga yaburidzwa, sokuti mhepo inogara mudumbu. Vakandipa matumbo zvipisi zviviri, so zvaita senge zvakaomesewa. Vakasanganisa nemushonga, vakanditi ndiende kumba ndinogara pedyo nechimbuzi, sokuti ndaizomhanya kwete zvekutamba. Tete ndakamhanya. Chakasara chaive chine mudzimu wacho. Tonzwa kuti mudumbu hamusisina kana chinhu. Tete handina kuziva kuti ipapo pakudyiswa matumbo ainge asiri matumbu ari normal like mombe ozvinyenze zvembudzi. Ndainge ndadyiswa matumbu emunhu echituna chakafa, saka ndanga ndava kuita craving iri serious. Tete. So ndakadzokera kuna sangoma vaya, ndikavabvunza kuti what was happening, nekuti ndainge ndava kuita craving isisachakontroleki, zvekuti ndaiti kana ndikadya zvemukati zvemombe hapana kana chandainzwa. Ndaitobvunda nokuda matumbu, kutoita kakubvunda kunge addiction. Ndakanetseka Tete kuti kusuka mudumbu nekukreva matumbu zvailinkana papi. Ndakanetseka. Ndiri uyo tande nenzira. Ndakadzokera kuna posta sangoma kuti anditsanangurira link yayepo. Regai nditaure nchiti kuri kunzi nhai ndasangana nasangoma uyu, handitozivi chiso chake. Vaindishopera vakavhara kumeso, vakapfeka chimwe chinenge chiheadgear chine zvuma zvinouya kumeso. Ndakadzokera kuna sekuru vakanditi ndaizoita mari refu. I just said to feed my craving nematumbu evanhu. Zvainge zvaitika nezvekuti pandakadyiswa mushongo wematumbu waive wava kundidya mbichana kunyaya matumbu. Saka kuti ndisapera ndifamba ndaifanira kudya matumbu evanhu. Sekuru vainge vandiomeserawo. Zvanga zvisingabudi. Sekuru vakati ndaifanira kudya matumbu emunhu anofamba senge zvinoita bere zviya zvokuti rinotanga kuuraya mhuka ichifamba. Vakati ndisaridze zvandinoda, kudya mbichana ukudyawo mbichana. I chose the latter. Ko ndaigodii. Ndakangotanga kuita mari unexpectedly, asi craving yaiti kana yabata. Tete, I hatched a plan zvini indaizogara ndiri paroad. Ipapo ndakachizenge ndakabva kuSouth Africa ndakagara muHarare ndichicruisa mastreets nemazimota asingamiswi pamaroad block. Ndakazenge ndatsvaka driver and I would deliberately take long trips kuti ndiwane mapassenger ekutakura. Ndaibva ndatenga matumbu angu ndoisa muK-Lite ari mambishi. Uchiona unofunga kuti ndiri kudya maoffers zvemukati zvemombe, asi kwete, ndinenge nchibubuna matumbu epassenger handinenge ndakatakura. Tete, apa passenger inenge isiri kutomboziva zviri kuitika, inongofunga kuti it's someone having their food. Vasingazivi kuti food iri kudyiwa ndiye munhu aitoburuka mumota mangu ari mpenyu, asi aingozoita kafira mberi. Tete ndaiti kana ndadai nguva zhinji ndaizenge ndisingachabhadharisi, handiri unenge watondibhadhara kare neupenyu hwako, ini ndichiita mari. Tete, ndakakurubutsa vanhu vakawanda nenzira iyi, and they were unsuspecting victims. Kungobva kumba uri mutano 2-3 days wakudubuka waenda. All was well until one day ndabata pasingabatwi. Ndakatenga chiK-Lite changu as usual. Ndava kuti ndichidya matumbu aya ndokuna inga asanduka kuita mvura. What was happening here? Kuzama kutarisa futi I was not wrong ndizvozvo. Now
ndofunga munhu uyu aive neanointing yakaoma. Instead tete zvinhu zvakatanga kuita manyama mire nerongo. Ndikakuudzai kuti since that day zvinhu zvangu zvakangotanga kuenda downhill. Tete kutoona kuti hazvisi kufamba zvamuchose. Mota dzakangomira kuti kuita senge dzadirwa shuga. In fact handitori neexplanation kuti what happened chaiko. Tete zvakaoma. Zvandakakatana nazvo ndikati no, regai ndimbokrosa border ndidzokere kwakatangira maproblems angu. Ndakaenda kuna sekuru ndikaona vasisipo, hamene kuti vakaendepi kana kuti vapenyu hapana noziva. Chero kuti ukadescribe face yacho handitozivi kuti yakaita sei. Tete zvakaoma zvinhu zvangu ndiri kuita wesimbi iri mumvura kujika mbichana. Ndinofunga kuti chiri kundidya mushonga uya wandakadyiswa paya. Sokuti wava kushaya chekudya, apa ndava kurwara, ndava panhoo yerufu. Dai ndaikwanisa kudzosera nguva kumashure, ndinokumbira vandakakanganisira ruregerero. Pfuma yacho yakapepereka nemhepo tete. Zvino chandakagona chii? Tete ndiyo confession yangu iyi. Unongoona kuti zvinhu zvese hazvina maturo. Dai ndakabvira ndadya cheziya handiti ndaitozogona. Zvino angova maregret after maregret. Saka ndiyo nyaya yekutanga yatawanai vari kutaura kuti ivo vaidla matumba mino mushonga wakanopuwa vachida kuita mari. Basically havana kunyanya kugona kutsanangura. Handi munoziva here kuti vanhu totsanangura zvakasiyana. Unotoona kuti munhu anotsanangura ugona kushaya kuti zvikunyazofamba sei, asi vakutaura kuti vakapuwa mushonga vachida kudii, vachida pfuma, asi zvakazopanduka zvikafamba nepamwe. Hai tete, ndinoda kutenda nechirongwa chenyu chamafunga chekuti vanhu vari urure uye nekuchema matambudziko. I hope vazhinji tiri kubatsirikana naika. Ini ndini wevamwe akabatsirika. Ndiri munhu asinganyengerere murume, ndiri munhu aizvinzwa shuga kuti ini ndinonzi ini because of pride. Ndakatadza kumisa musha pakawanda, ndikatadza kuroorwa pakawanda, asi kubudikidza nechirongwa chenyu ichi aiwa ndava munhu kwai. Ndakatangawo kugara nemurume wangu last year October till now. Ndakonana ndotogonawo kuti sorry murume wangu. Iyo kutobvuma kutsiurwa nemurume. Sometimes kaspirit ke I don't care kanombondibata ndipo pandinopopota, asi ndiri pakati pekupopota ndinongoerekana ndakuona vision yenyu muchitaura kuti dzimba ngadzina matiro uye dzinoda kushinga. Ndinobva ndazvidzora at the same time vatete G muri kubatsira vanhu vazhinji kunze uko. Ndaive munhu anga asingagoni kuti sorry uye ukasha hwaindiwandira. Ndairova murume boyfriend. I remember umwe mukomana aindida neni ndichimudawo, asi aiti akangondibhuwa chete amaikani ndaimushura akadavira ndaimurova. Ndakazomuramba ndichiti handiwanikwe nemunhu anonditonga, asi for now I thank God kuti akazondipa murume anogona kundihandla my anger issues. Ndaitombozvibvunza kuti ndini here ndakadana nemunhu 1-2 good years dating, then boom, yava marriage. Wedenga ngaakodzwe. Asi nhava yangu yakadai. Tete murume wangu takasangana muroad 14 January 2023 tichibva kuZim to SA. Takadana tete tichigara musame location. Tiu munhu atondida zvekutoperera neniwo wacho. Takadana till 2024. Tikatanga kuona kuti kuonana ndichiti iwe haundipiwo mari, haundibhadhara rent. Boyfriend yakanditi my babe, takadanana it's been 2 years now ndisingabhadhara rent. Now wakondibvunza zverent, asi wava nemukomana kani? Ndikati bodo handina. Takatanga kukonana ndobva ndati let's have a break. Akati no hazviiti. Takawirirana kuti toda kuwanana. Takazotaurana tikazogara twose from October till December. We went to his family in December 2024. Ndikanotamba chirora tikadzoka zvedu January. Takagara hedu mongozivawo mumba vanhu vanokonana tichigadzirana hedu. Then here comes nyaya iri pano tete nemi mose makateerera. Tikakonana naHabe anonditi kana wawana munhu akakunyepera kuti anokuda enda. He always thinks kuti ndiri kuhura because patinokonana anotaura mashoko echihure. Anti murume uyu anoti magariro aita neex-wife yake ndozvaanofunga kuti neniwo ndozvandinoita zvaaitwa neex-wife yake. Ndikamutsiura kuti zvaakuita hazvisi right, anotsamwa thinking kuti ndiri kumutonga. Ndakangogara nemurume handizivi kuti budget yake yakamira sei, handizivi kuti ane mari,
akaita mari anonopa mai vake, ndo vanogara nemari, asi handiudze kuti mari ndinochengetesa mama, asi mari iripo sofa imari yakati, hatauri izvozvo. Vedare ex waHabi akaenda akasiya vana 2, mukomana nemusikana. Iniwo ndine vangu vana 2, vakomana vese. So pakudiwa mwana ndoita sei? Uku ex waHabi akaenda, hana chaakatora chake, midziyo yake ichiriko kumba kwaHabi. Ndakaona pavaitaura vese, murume achiti kuna ex-wife, ukuya rini titorese vana mabirth certificate. Maiguru vakati ndosvika sei kumba kwenyu nezvakaitika. Vedare ndoita sei? Ndoramba ndirimo here mumarriage umu? Ndozvara here? Ondombomira rinogore ripere ndozvara rouya sekufunga kwandiri kuita. Imwe pfungwa iri kuti zvara, imwe yoti ko ukazvara ex-wife ikadzoka yoti ndadzoka kumurume wangu, ndozoita sei? Chiri kundinetsa vabereki vaHabi vari kuti kuna Habi, perekedza nhumbi dzamaiguru kumba kwavo. Akazofa nhumbi dziri pano, uchazodziperekedza nemombe, uye mukadzi wawaroora uyu haasununguki. Habi anongoti okay chete. Vedare ndodiiko ndibatsirei? Ndozvara here? Ondombomira ndiri nherera, handina hama. Hama yandasara naye ndigogo vanova ivo vari kugara nevana vangu. Zvinovachembera. Ahosi kuti Mwari vakavatora gogo, ndinoita sei nevana? Ndonogara kuZimbabwe, vana ndovapei? Ndakafunga kuti regai ndiwanike, zvikazoenda nepamwe pana gogo beta ndogona kunogara pamba pemurume wangu nevana. Ndiri kushanda basa remukicheni. Ndakatenga stand, but kuvaka kwakundikurira mari yandiri kutambira ishoma. Handichashande everyday, ndakushanda zvemadays. Kamari kacho kashoma, ndini ndiri kuchengeta gogo. Vedare ndibatsirei? Ndini mukadzi uye wekuitwa nhapa, ana gogo vakarohwa vakazviitira tsvina. Ndibatsirewo vedare. Shuwiro yangu ndeyekuitawo zvinoitwa nevana vevamwe. Ndikatarisa imba inogara gogo wangu ndinochema, handizivi kuti ndochinja sei upenyu hwangu. Ndibatsirewo hama. Ndaiti pamwe ndikawanikwa upenyu huchave nani, asi no, hazvisizvo. Ndakaitawo course yecaregiving, ndiri kutsvaka basa risati ndariwana, but I hope ndichariwana. Thanks tete nevedare, stay blessed. So our sister is saying, vari kubvunza kuti ndiitirere mufesi mwana. Relationship yacho pairi vari kuti vakatoroorwa, vakabvisirwa mari. Handiti vakabvisirwa mari ende havazivi kuti mufesi anowana mari, murume wavo havazivi kuti murume wavo anowana mari, mari yacho inopiwa mama, havazivi budget. Saka ivo vane vana 2, murume ane vana vake 2 nemukadzi. Saka vari kubvunza kuti ndiite here mwana? Handiti, asi ndofunga kuti mimi answer mutore nayo. Kuna kwangu handima vati kudi vatara kuti kwandinobva inini gogo wangu vari kutovata muimba inovhinza. Vaite mwana here? Answer munayo. Hapana munhu anoita mwana. Full stop. It will not work simple. Because muchinda haasi kutovabata zvakanaka. Imimi mungotipa maanza. Handiti alright, regai tipinde munyaya inotevera zvakare. Right. Nyaya inotevera takaitumira namukoma vaitsvaka nzvimbo yenursing. Handiti mucharangara pana mukoma vaitsvaka nzvimbo yavo yenursing. Ndoda kuti timufambe neni muhwenya yavo tete. In line with the story, ndakazowana link for nursing and my parents helped me to raise mari iri kudiwa. The problem is I have my guru, my brother's girlfriend, who happens kuva chiremba. So what happened is my guru left her work machine kumba and I don't know. So she gave her colleagues my contact so that I can hand over them the machine, but she didn't tell me. So the colleague called me and said, we have been sent na Dr. Ningi kuti utisvitse parcel yavo. I asked the identity of the doctor and ndokubva ataura zita rake. I hesitated to give them because the name was the same with the one vaindiitira madeals angu. So I delayed. Then the following day, they called saying, why delaying? I tried to reach the doctor who is processing my papers, but I could not reach him. But I just ended up handing over Mari $2,000 to the parcel driver. Later that day, my guru wakandifonera asking me if I had given anyone money. And I was scared on how she had known. So I agreed and narrated everything. I panicked because Naganda Kucha kuti they might report the doctor
who's helping me, but she guaranteed me that I had made a mistake. I should have given the parcel guy a machine, not money. She guaranteed that the money was safe. She would get it. Vadzoka mu Zimbabwe. When she came, didn't till now, and now it's emotionally disturbing me. My worry is if ndikasawana mari in nzvimbo yechikoro, I forget, and what will happen to my mom? She went an extra mile beyond her reach to help me. For the first time, I saw my parents taking my life seriously. Now, Tete, I'm having suicidal thoughts. My plan is ndikasapiwa mari, I have to choke myself to death. But Tete, if this happens, I don't want my body to be buried for 90 days. They should keep it and bury it on the 30th of November. I'll arrange for a mortuary where my body shall be kept. During these 90 days, I will restore the money my parents have gotten as a loan. Because mari idzi dzikuda kudzorerwa by the 30th November 2025. So if they bury me before, I won't be able to get this money back. And they won't be able to do it by themselves. But indikadzosegwa mari, ndoenda kuchikoro, fine, hapana problem. So Tete, when the time is right, I shall send you contacts. Mukaona ndasenda ma contacts. Those contacts, just know I've gone beyond return. Just call those numbers and notify them what I've said. And moreover, they should not gather for my funeral until 90 days are over. 90 days dzikanokwana 2 to 3 days before 30 November, meaning I might die anytime around 25 to 27 August 2025. If I stay alive, I'll witness my mother dying of blood pressure. She's already ill. But if I do this, I can save her. Don't read this on your platform. You can read it after 27 August. I've chosen you because of how committed you are on helping people. So please help me and my family. Saka iyi suicide note yakanyongwa yezvikanzi inini ndichazviuraya. Kana ndazviuraya, imimi musandiviga. Ini ndofanira kuudza family yavo vachandipa nhamba. Ndofanira kuudza family yavo kuti mukomana azviuraya. Imi musamuviga kusvika musi wa 30 November nekuti vanenge vachizama kudzosa mari iyi. Ndikamubvunza ndikati saka iwe kana uchitadza kudzosa mari iyi uri mupenyu, do you think you are going to be able to do magic? Guys, ngatidzidzei chinhu vanhu vakafa havana chavanoziva. We need to know that. Handiti, if you cannot save yourself uri mupenyu, ndoba uchazvisevha wakafa. Anyway, takataura vakabva vaita kunge vatsika mabreak pakudi pakuzviuraya. Saka vazonditumira message iyi manje nezuro vakabva vanditi, how are you? The thought of committing suicide has left me, but still my heart is burdened. Nzvimbo yenursing iya ndakanzi zita rangu rakauya riri pawaiting list, and Maria up to now handisati ndapiwa. The worst part of my story is both my parents are sustained by a lie. Why am I lying? I just realized kuti daddy vangu vane BP mupengo iye kuti ukangovaudza chinorwadza yatovabatai batai, amai atoriwo murwere. I noticed this when I told them kuti ndashaya nzvimbo. Mai vangu vakachema misodzi. Kubva ipapo vakongochema nechest. Daddy takazongomhanya BP yavo yainge yakwira. So now they are saying since zvinzvimbo zvaramba, dai tachiwana mari back tidzosere chikwereti. Kuti ndivaudze kuti mari yaisina kuenda yese kuchikoro, ndiri kutya kupedzisa vabereki vangu. Kushaya kwangu nzvimbo kukuva affecta. Maybe it's because it's their first time taking my life seriously and things turning out to be negative or what, I don't know. In wacho Tete, I'm not okay. I've lost hope in God. This is the worst disappointed I've ever had. I told my dad kuti I'm thinking of going to SA. Maybe things will favor me this time. But ndakaona kuti they are not ready for me to go away. Today I told my mom that if I die soon, please do this and that. She wept and says, Zia, kuti ukafa pauchavigwa neniwo ndinenge ndichitovigwawo. Tete, I'm desperate. I don't know what to do. Zvikwereti izvi ndozvidzosera sei? Zonoromba life yavaoma. Ndikunyatsoonzwa pain yavo right now, which led them to do such a move. Ndinombozvifunga zvekunorombawo, but ndotyira mai vangu nababa vangu ko vakabva vaurayiwa in the process. I'm now regretting even applying for nursing yacho. If I had known the result, I would have never have this dream. Will I ever be happy? I grew up in the hands of a stepmother.
ndakatanga kuzvionera at an early stage of primary school till now. Life ndeyekungoridza tsamwa. Koivo Mwari vanomboda kuti tiite seiko. Ndangokuudzai because ndazopererwa. Zvichida ichava testimony. Ini nevabereki vangu ndo patagumira. Tete tiri varombo yes. Tiri varombo yes. Yes, we afford kuzvitengera rice nemamwe mabasic needs. Kunyangwe takamira apo unoti vagere. Asi varombo chaivo tesu. Kana ari munhu ari kutishandisa uye ane mari kwazvo. Saka vakontinua brother vakati saka ndo continuation after vapedza kuda kuzviuraya havana kuzozviuraya paipa handiti ndakavati musazviuraya because mukazviuraya going to be useless. Uri kuti mama vane BP ende ukangozviuraya BP yamama ichashuta handiti saka musazviuraya vakati alright. Saka iye zvino vari kuti isi tiri mama 1 asi still ndiri kushamisika kuti sei vari kushungurudzika nenyaya yemari sezvo vari kuti munhu akatora mari handiti munhu akatora mari aripo anozikanwa aita vari kuti ivo vakapa driver mari instead of machine. Maiguru vakavavimbisa kuti aiwa mari ichadzoka. Saka ndongofunga kuti munhu akatora mari anofanira kungodzosa mari. Iye zvino mwana atambura unoda kuzviuraya vahwa nekuda kuzviuraya everyday vanofunga kuti vachazviuraya. Asi ndoda kungotaura kuti solution is not killing yourself because right now kana vakazviuraya kuzviuraya kwamunenge maita you are creating more problems for mama nadaddy. Hani manzwa kuti kwai BP yavo inoshuta. Zvino vangazogona here kuhendela bad news dzakadaro. Anyway, and imimi munongosiyawo macomments handiti mungotaura kuti vaitewo sei varemegwa. Alright, regai tiverenge nyaya makadi Tete Glory kufollow kuYouTube. Zuva rimwe nerimwe ndototadza kurara ndisati ndaona kuti Tete nhasi vapostei. Nyaya yangu yakamira yakadai ndiri single mom of 3. I'm 39 years old. Ndiri kutsvakawo munhu wekufambidzana naye asina mukadzi tichidzidzana that will lead to marriage. Ndinoshanda muno muSA. Handisi kutsvaka munhu ane mweya yekuti unoda kuchengetwa kwete asi kuti kuchengetana semunhu wenyama. I believe kuti we need someone to share with or a soulmate. I prefer someone who's older than me. Ndatenda. Saka vari kungoti ivo vane makore 39 mazvinzwira. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Tisati tapinda munyaya inotevera tanga chida kuti tingorangaridzana kune vaya vakanditeerera vari muchitima vakati ndichasvika ndichiita kumba. Kune vaya vakanzwa ndichitaura kuti diaspora insurance. Nhasi ndadzoka zvekare ndiri kungoti kudii ndiri kungoti after all this life that we have lived tichiwana zvakanaka. Ndinozoona kuti life yangu iri kufamba zvakanaka panapa nditi life yako yakanaka uri iko kukumiri then one day ungomuka kwakutonzi zvinhu zvadoipa takuda GoFundMe. I believe kuti tose we deserve zvinhu zvakangonaka zvinhu zvisina kunetsa vanhu mukati. Saka ndiri kuti kudii ndiri kuti musakangamwa. This is just a reminder kuti ndiri kureminder kuti link iripo pazasi apa. Kune vaya vanga vati ndichazoklika ndaburuka chitima vachibva kushift kuti ndichazoklika ndaburuka bhazi tokuziva kuti munobva mumashift munenge makaneta. Musakangamwa kuklika link yeku Diaspora Insurance. Get the peace of mind you deserve. Okay? Alright. Hi auntie, I hope you are doing well. Tete, as an African or someone who tried business community, ndaifunga kuti ndiri kutamba njunga. Kazhinji tinenge tine capital chete but no strategy. Also, we start my business aya tisina backup plan or something. Saka patinozowana maproblem ingava small tinobva tadamburwa makumbo. Zvinhu zvakaita sema-insurance or mari iya yekuti usati watanga business unofanira kuva unayo muaccount kuitira kuti zvikazoita go wrong you can use that safe haven to fix my problems or challenges as they come. Number 2, Zimbabwe is not business friendly. I am a lady and all the times ndaida kuiti zvinhu zvifambe ndaisangana nema-offer but ndainzishandisa muviri first, which is what I couldn't do. I'm doing business, not a third vendor for a reason. Corruption and dishonest. And due to corruption, my border post, I ended up owing up to $8,000 to my customer. Till this day, I'm still paying for it. And this is Zimbra crew. How do they feel wachiba? I wonder, kana vachitombofunga about us. Tinenge tiri people who face problems. I once had some confessions evanhu vanongoromba kunoshandira kuBait Bridge.
ukubera. So imagine in one business you are facing this problem, unstable economy, everyone is now a vendor or seller, corruption, sexual abuse or advance, then team yoromba. So it will be very difficult for you to succeed because everything is pressing down on you. Then to Vaipapo, I then ventured into a business with a lady, Aishanda Kumsoro, saying it's a woman, I'll be protected from the men. And it became my downfall. My wanda kashanda na kusukatawa ne company house. And vashande, things were going great, but vakazodzoka vandiroya. I didn't believe in witchcraft, but ndaitotadza kufamba kutsika pasi. At least my mom came to my dream and told me to live here and all. So imagine you have to worry about looking for customers, meeting customer needs, revenue, wages, salaries, Zimbra, corruption, sexual stuff, varoi, varomba, police, jealous people. I went into depression for a year. Ndaitadza kana kugeza. Zvikwereti cause of delayed delivery. etc. I was drowning in debt until I was only 25 years old. So honestly, I see why people end up wakuromba thinking kuti it's easier. But no, you're just putting yourself into another pit. What I did was I left everything, moved back home and spent a year without a phone or internet, just recovering and re-strategizing my life. Eventually, I moved out and pursued my academic career. But till this day, I'm still traumatized with my experience, and I don't want to hear business again. So I always see you advertising the diaspora insurance. I'm like, our country doesn't realize our culture, how important insurance is. If I insured my business, maybe the problems would have been bearable. And all I can say is doing business without insurance is like engaging in adult bedroom games without protection. I'm sorry for being vulgar. I have a lot of things to say, but I urge people not to romba. Sometimes it's better to take a break and start drawing again. It's not a confession. I truly don't know what it is, but I thank you for this platform. I'm able to air out my frustrations and to educate my fellow young people and ladies doing business. When you are a young lady, nobody wants to marry you. They are intimidated. Honestly, I don't know why Ndrikuseka, but thank you so much for everything. Let everyone learn about business first before getting into it. Saka vari kungotaura kuti ivo vakapinda mubusiness ende vakasangana nema-challenges akawandisa zvinova zvinhu zvovafrustrata, and in the end vakadzokera kumba. Unfortunately, pane vamwe vanhu vasingakwanisi kudzokera kumba. Ndaitaura neighbor yangu, so this neighbor moves out. Ndobva ndasangana naye paparking akati I'm moving out. Ndikati koinda vakati I can't afford kugara panapa, so I have to go back home. Ndikati my sister, I want you to know one thing. You are very lucky. You have a place called home. Kuti uri ku South Africa. If things go bad, you go home. Isu vamwe hatina home yekuenda. We have nowhere to go. You have to swim. Uri mu swimming pool, imo muno mu deep end, unokandiwa mu ocean. Usingagoni kudita enda huna kwekuenda. Unodofanira kudzidza kudita. You have to fight. Saka I'm also glad kuti she managed to go back home. She had somewhere to go. But unfortunately, like in my case, there are people who have no home to go to. Do vanhu vanozogumisira vafrustratwa neeconomy. Economy iri kukutsikirira. Economy iri kutsikirira. Mitemo yepabhodhi iri kutsikirira. Makastoma ari kutsikirira. Zvinhu zvese zviri kutsikirira. Everything is fighting against you, especially if you are a lady. Unogumisira wobata mushonga. Asi tiri kungoti musabata mushonga nditi alright. Oregai tipinde munyaya. Ndinoreurura kuendesa mudzimai pamusha pandainge ndakarorwa. Handingati pandainge ndakarorwa sokuti ndichipo, hakuna kwandakaenda, asi kuti umwe mukadzi ndiye akaenda. Tete takatizira taurai tiri vaviri same time. Inini ndainge ndisingazivi kuti kune mumwe musikana Tanya aifambidzana naTaurai. Tanya ainge asingazivi kuti kuneniwo ndichifambidzanawo naTaurai. Apa tese tainge tine nhumbu dzakaenzana. Baba namai vaTaurai vaona kuti padhuma namisoro miviri, vakati chava chigondora chava kugona kuzvifurira. Taurai aifanira kupedza nyaya dzake oga, sokuti paakadzitanga vainge vasipo. Zviri fani panyaya ndezvekuti Taurai aisaramba mhosva dzake kana nepadukusa. Akangoti mose ndokudai garai. Takagara
chaingova 2 rooms chiri basic. Pakuvata Taurai ndiye aivata pakati, ini kuside, uyowo kuside. Vanhu vemuraini vaiseka kuti nezera redu neudiki hwataiva nahwo tainge totogara pabarika. Isu kuda hwaiva hwanana here okwaitwa kupata tainge tisingaoni uromu hwacho. Isu were treated fairly. Zvese izvi zvakazongopera mushure mekunge ndashanyira mbuya vangu, mai vababa vangu vaive nezita dunurirwa rokuti vamadhurura. Vamadhurura vakavhunza kuti aive magariro rudzi atainge takaita. Ndakavatsanangurira nyaya yose kubva painotangira kusvika painogumira. Mbuya havana zvavakataura zvizhinji, asi ndichizvifunga nhasi vakava very concerned. Havana zvavakambotaura zvizhinji, vakangoti ndisprinkle mushonga mumba panozoita Tanya Juti. Kiki taitoita majuti tete kutsvaira zvakaoma. So ndakaita zvandainge ndaudzwa nambuya vangu. Ndakafuma ndoisa mushonga uya pasi. Mbuya vangu vakandikohomedza vakanditi make sure kuti musi wandoita izvi Tanya ndiye anotsvaira. Ndakaoneka vamadhurura, ndikagara zvangu ndikaita zvandainge ndaudzwa nambuya. Zvechokwadiwo Tanya akatsvaira mumba, akanoburitsa marara aye panze. Pasina mazuva akati kuti Tanya akarongedza mabhegi ake pasina achinjana naye mashoko. Akangoti zvibarikete eji angazvikoneyo, ndiye Sengei Mutundu, Hutu nenzira. Takazobatsirwa vana vakasiyana ne2 days pakuzvara. Inini naTaurai tatova nevana vatatu. Tanya moved on, akazozvarawo vana vatatu nemurume wake. Tinotaudzana zvakanaka chose, sokuti mukugarisana kwedu hatina kumbobvira tachinjana chero shoko rakaipa, not even one day. Ende hatombozvifungiri kuti mbuya vangu had a hand mukusunga mutundu yake. Vamadhurura vakazoshekawo. naTaurai we okay, handina umwe akazombouya achiclaima kuti ainge ane mwana naTaurai. Handioni kukanganisa kwakaita mbuya vangu, asi she did what had to be done. Vakasiya vandigadzirisira imba yangu. Magadzisiro hawo mungangoti aive neutsinye mukati, asi I'm just grateful that Tese naTanya zvinhu zvakazofamba zvakanaka. Tazviwira toga ndizvo zvakaitika nditi. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makadi itete, ini pese pandinosvika ndinoremekedzwa nekukudzwa. Ndingangoti even kana tiri paruzhinji, it's very hard not to notice me. Ndine a heavy presence. Kwete kuti ndine mari, mari ndinayo yezera rangu, handitamburi zvangu. I'm comfortable, plus I dress really well. Pachirungu ndingangoti ndiri eligible bachelor. Vazhinji vangada kuzowa Mrs. wekumba kwangu, but it's not possible. Sokuti zviri pandere hazvindibvumiri kuti ndive ndinogarisana nomudzimai. Handina kukura nine mari uye handina inheritance ndakawana. Ndakangokura baba namai vachiita zvokurima, vachitiendesa kuchikoro. Taingova nemabasics tete. Ini chakazoitika ndipindane nezvinhu zvakashata kudai inyaya yeshungu. Shungu chaidzo, kwete peer pressure. Shungu dzekusandura upenyu hwangu. Shungu dzekuti ndirarame upenyu huri nani than kwandakabva. Tete ndaitozamawo chino nechocho, asi zvichiramba. Saka ndakazofunga kunoona imwe n'anga yanzi yaibvisa minyama inotevera ropa. Tete ndakasvika zveshuwa pamusha peng'anga iyi yaigara muno muZimbabwe. Yakati yaida 3 days ichindishandira. Saka ndaimuka mambakwedza, ndogeza, ndakatarira kumabvazuva. Kwava kurungirwa bota rine midzi, kwava kujajadiwa nyora nekufukira. Tete musi we3 vakati zvangu zvainge zvaita. Asi ndisati ndaenda taifanirwa kumbopinda mudumba ravo raiva reserved for special occasions. Tete ndakanzwa kudzirwa nekuti ndainge ndaremekedzwa. Tete hapana zvikuru zvakaitika mudumba muya. Sekuru vakangonditsikisa dota. Ndichitsika dota riya ndakanzwa kakutekenyedzwa. Asi I didn't think much of it. Ndakangoti kuda zvimwe itsoka dzisina kujaira zvedota iri. Tete sekuru vakangoti ndiende ndinoita mari. First mari yangu yandinobata ndiyo ichava yekuvabhadhara. Ndisazvinetsa zvangu nekuya nayo kwavari. Ndakazoikanda mumvura, ndaizoikanda mumvura ivo vaizoiwana. Tete ndikakudzai kuti ndakadzoka kwandaigara ende mari yandakaita zveshuwa tete pasi pegumbo paya paiva senge pane bundo raivepo rainge roda kuibva. Saka bundo iri pandakati raibva regai ndiri tubure, ndipo pakatanga mahwani manje. Asi tete ndiona sekuti
even dai ndisina kuritura, it was one and the same thing. Gonye was my fate. Saka tete ndaritumbura kudaro, pane kuti gonye ribude rakatotanga kudzokera mukati. Ndiko kutanga kwakaita wanano yangu negonye iri tete. Ndikakuudzai kuti ndikasvika chero pane mari yakavigwa muvhu chaimo, gonye riya rikangotanga kuvava, ndinoinunza pairi. Mumabank same thing. Gonye riya rikangovava, ndinenge ndichitora mari, kwete zvekutamba. Kwete handiiti zvekuba, asi mari iyi ndinoiwana yakaita mistake kumba. In terms of material wealth, I have everything that one can think of. Is I command respect wherever I go. Many girls and women throw themselves at me, but chiva lifestyle andinowana, asi I can't date. Ndakada kumbozvizama, asi gonye riri mugumbo rinozviramba roti aiwa rotanga kufamba richindiruma mukati memuviri, ende zvinondirwadza. Ndinoto prefer kuti rigare panzvimbo one in peace than kunditomenda kwarinoita. Tete handitopfeki open shoe, ndigari ndisina ma-secret socks. Kumba kwangu unogona kupinda chero pese paunoda. Secret yangu haisi mumba, asi iri pamberi wangu. Ndinofamba ndakaitakura. Tete ndikakudza kuti mari yacho haisi kundifadza. Handina wekusira pfuma, no wife, no nothing. Ndinozvinyaradza hangu nekuti at least harisi ropa, hapana hama yati yakudubuka, asi this is the cross that I have to carry my whole life. Life is hard, tete. Hezvo ndinofamba with a whole worm on my foot. Tazvinzwira tega, mukoma vari kufamba negonye. Imagine gonye, veduwe, zvakaoma. Hey, ndinokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Ndinongokushuvirai kuti murambe muchingosiya macomments muchingotiudza kuti ndezvipi zvamunofunga. Handiti I hope nyaya dzacho dzakati wandei, saka muchangokomenta zvichingoenda zvakadaro. Veduweka, ininika regai ndikusiyei pano. Handiti ndiri kudzoka zvakare mangwana ndodziverenga tichingoita catch up takadaro. Muve nezuva rakanaka, Mwari vachikuitirai zvakanaka, muchirarama murimo munyasha. Handiti aiwa tinokutendai. Got milk iri kuuya Wednesday. Handiti kana yangosvika Wednesday ndichabva ndatumira maorders ose handinawo. Muve nezuva rakanaka. Bye bye.